Streets of social media nenyaya yekutrenda guys. Nyaya tina chemutarisi naNdunge Youth. Sekuziva kwenyu tina chemutarisi anoita basa rakakurisa especially music industry yekusimudza upcoming artist mazhinji. Tine vanhu vakaita sana Delroy Shewe vakasimudzwa neNashpenzi yatina chemutarisi. Iyo sona kuna Anisha Tease ana Saint Flow nevamwe guys munovaziva vakawandisa. Saka nyaya yekutrenda streets of social media ipisa ndeyatina chemutarisi naNdunge Youth. Apo Ndunge Youth akuudza mutarisi kuti ndipei mari yangu. Amene macontract avaitaura kuti vakasainisana haana kunyatsobudiswa, nyaya iyo haisi kunyatsobuda pachena. Saka guys, muvidhio rinori inini hagona kwandicharerekera. Ndingazviti ndirerekere kusaidira tina chemutarisi kana kuti saidira Ndunge Youth. Saka vidhio rinori ndichariita as fair as I can and zvinhu zvese ndirongozvibudisa sekubudawo kwazvaita guys. Saka inini hangotowanzofarira kuti kana tichiita mavidheos timbodzokera kumashure tiratidze kuti zvakatanga sei, zvakatangira kuri. Asi sekuziva kwenyu guys, tina chemutarisi akambonetsana naDelroy Shewe mazuva kana ndisingakanganise inenge last year vakambonetsana naDelroy Shewe. Ndiyazonyatsokuratidza madates acho avakanetsana. Vakambonetsana. Saka ndakutsvagira kavidhio kacho kwakambonetsana, but dzangori nyaya dzemari idzodzi dzavakanetsana naDelroy Shewe. Sekuziva kwenyu Delroy Shewe aitoshanda, aitoenda kubasa kuNashpenzi. Then ndipo wakazodiscover kuti mufana ane talent, ndipo wakamuindisa kustudio. Delroy Shewe akatotanga kufaya, Delroy Shewe akatoita viral. Saka da kuratidza ika video katina chemutarisi naDelroy Shewe vachinetsana pamusoro penyaya dzemari idzi. Ngetimbokaona. Maswera sei. Ndoda kungoadressa very quickly nyaya yaDelroy yandasangana nayo ichitenderera pasocial media. Yari kuti haana kuwana mari yake pavidhio yeSuperstar. So Delroy ndakatanga kushanda naye, ndamuona mufana wangu kuti anga ari low, because inini pandiri panapa ndiri fan yaDelroy zvekuti du. Delroy anogona kukuudza kuti paanoita mashows ndini ndinenge ndiri pakati ndichijamba, anoziva ndonakirwa naye. He's a very good artist. You should listen to his music. Ndinonzwa kunaka kwaanoita. So ndakatanga kusenza naye Delroy ndichimupa $300 per month. Saka pandaimupa $300 per month ndaimuti nini unoita chero chaunenge waita, basa riripo iroro ngariitwe iroro. Kungava kupi kwawadedzwa uyaushande chete uwane $300 per month, and then ukwanisa kuita music yako futi uchirekoda kuNash TV. Saka akarekoda music yakati one day kukabuda imwe yakati one day imwe ichiri kubuda izvozvi. And then also pama expenses atanga tinawo ake pa this video rakabuda rekugumisira iri, mari yaifana kuya kwaari is 1,650. Saka ma expenses ake anga akati one day kupfuura mari yaifana kuya kwaari. Andimuzvona, that's why anga asina kuzowana mari. But zvisinei hazvo, I do understand kuti mufana uyu mufana mudiki ari kukura ane maneeds. Ataura kuti ndoda kuchengeta mwana wangu, ndoda kuita sei. I'm willing to give him the song oisa pachannel pake kana angowirira nevamwe vari mugroup rake momo, and then over and above that anobva ndamupa mari yacho iyo 1,650 iyoyo. My expenses atataura nezvawaya ngatimbomamirei, because ininика I'm not just in this industry kuita mari kana kuita sei. Ndakatobudisa mari dzakawanda, handiti mukuzvinzwisisa. Nyango as an example, ipapo pacho pavakaita interview paya istudio yangu inini ndo mavaitira interview. Zvese zvavari kushandisa zvezve vachiita sei zvinhu zvandakatotenga inini vanatozvinzwisisa, and hatisati ndambobhadharwa kana sendi rerendi ipapo. Dai ndachida mari strike ndaivati ndibhadharewo rendi ndiite sei. But chimwe chinhu chinongoitika kumaartist edu ndechekuti vanhu vanovapa advice isiriyo. Vanovati shamwari, ukanotokonya vanhu vanenge ava unokasika kutrenda. Kana watrenda paya music ubva wareleasa masongs ipapo masongs aya anobva atotambirwa chaunga chibva chatanga kutonakirwa. But kazhinji kacho vanhu vanyasori nebasa chaivo vanenge vachizviona ende vanozvinzwisisa. Vanenge vachitoziva kuti hapana mari yakabiwa apa, hapana dhiri rakamboitwa apa, munhu ari kutodai kuti zvinhu zviende mberi. Hazvizonyatsokupusha kusvika palevel yavanofana kuti usvike. But zvisinei hazvo, I want to urge all the people that are out there, musaite kuti vana vedu fanike avave desperate. Because when you listen to Delroy, you are going to understand that he's one of the best artists that we've got in this country. And ndinorwadziwa zvisingaite. Delroy, even mufana anonzi Sora, mutsvagei futi.
one of the best. Sora akarekodhawo pari kuda munhu, and pama expenses ake ese akanga aripo takamupa $1,000 for that song pari kuda munhu last week. Ndikamuti nini, we are also going to finish my calculations so that you know exactly how much you're going to get. Anditi mukuzvinzwisisa. But at the end of the day, vafana ndevedu ngatirambe tichivasapota, tisambodzoka kumashure. Hapana chinhu chinondifadza. Ndimakaona ku HKD festival ndandiripo, ndakatoisa live pano page rangu inini kuti vanhu vanakirwe naDelroy. Anogona zvisingaite, but kumwe kwacho kune kwangopushwawo nekuti zvinhu hazvisati zvanyazosvika. But what I want to tell him is, mfana wangu, be patient. Vese vanotrenda nemutrendero uyu vacho vanotrenda for a certain period of time, but hazviende kure. Munhu ane music inenge yako yoga. Be patient. No matter how long the night, dawn shall surely come. You will succeed. I love you so much. Mese makaterera. One love, Delroy and Mberi. Right, ndofunga maona ka video ka Delroy Shewe achicomplain pamusoro pa Tinashe Mutharisi. Saka ndofunga murungozviona. Imimi guys ndimundokwanisa kutojudge because tisu mafans acho eNash TV, tisu mafans andunge youth, tisu mafans ema-artist emuno muZimbabwe. Saka guys ndokumdoti mukwesa ma-comments enyu kuti zvazvo zviri kuitwa naMutharisi izvi, Mutharisi ndiye wrong here kana kuti toti ma-artist ndo ari wrong. Saka panyaya yaDelroy Shewe inangu handina na side, ndinongoratidza sezvazviri sekubudo kwazvikaita. Saka izvozvo kuti muone video razoiswa naTinashe Mutharisi. But ndachida kutotanga nekukumbira ruregerero kuna Ndunge. Ndatomboona message ake, but ini ndangofunga kuti Ndunge is being Ndunge. But pandatozobvunza PA wangu zveshuwa ndiudza kuti Ndunge haana kupiwa mari. So zvakaitika ndezvekuti pashow yatakaita yaNishi, Ndunge akandisendera messages about 4 achiti ari kuda kuuya kushow. And then inini Ndunge ndomuziva kuti Ndunge anojamisa mafans. Uye baba ine nyaya yekuti Ndunge akambenga akaita kunge aitukwa nevanhu nenyaya yeReima. Saka ndobva ndatoti kuna Ndunge, iwo chiuya muperforme song yamakarekodha naReima iyoyo. But unfortunately issue yakangoitika ndeyekuti Ndunge was not on the lineup. Kune munhu wese akazviona. Saka asiri palineup, mari yanga yakufana kubva kwandiri not kuNash TV. So ndakazoudza PA wangu ndobva ati, how much should I give Ndunge? Ndobva ndati aiwa mupe $500 because Ndunge akaimba one song waona KNN and then ndobva azoimba yake, so that's the 2 songs. Ndobva ndamuti ndokupa $500. Saka ndoda kuti kuna Ndunge, asi zvaakuzotaura ake zvekuti ari kubhuliwa, aiwa handizvo, it's not true. Ndoda kungoti kuna Ndunge, I'm really sorry. Utori nechichemo chakanyatsa kungoti Ndunge azongoitawo hasha, zvamitsa hasha haidu hatichazvitaure because haateta kutotenderera. Chikwadi chiripo ndechekuti Ndunge akatadzirwa, but Ndunge ndoda kukukumbira ruregerero nomwoyo wese wondiregerero mufana wangu. Ndiri munhu anonakirwa nemusic yake. Kune vanhu vanondifollow vanoziva ndakatomboposta kasingapere ndichisimbisa Ndunge. Ndakaposta papage pangu chaipo papersonal page yangu. So I'm very sorry Ndunge, you were supposed to come uchizotaura neni, but then kana munhu wagumbuka hauudzirwe zvekuita. Ende chimwe chinhu chakaenda kunoitisa hasha ndechekuti ndakabva okay, I'll give you. Chimwe chinhu chakaitisa hasha ndechekuti ndakabva ndati kuna Ndunge, takabva tabvisa song yekuti haona KNN mari mwese achanawo pake, of which maybe tasikafana kudaro. I love you so much mfana wangu, ndakutokutumira mari izvozvo 500 yana ifanira kutumira ndokutumira izvozvo pa2 songs dzawakaimba, but wakasimbisa wakajambisa geto. Ende zvino izvi ndine urombo nekutambudzwa kwawaita, uzosvika watondiudza kuti wakauya kairi uchinzi ndokutumira iko cash. Pandatobvunza PA wangu izvozvo izvi, ari kundiudza kuti ndiri kuLilongwe kuenda kuKenya, ari kundiudza kuti haana chaakakupa. And so you have got every right to book. I'm sorry about it. Sorry. Right, ndofunga mangoona ka video ka baba vaMutharisi vachitaura hanzi mukomana tiri kumupa mari yake, but mukomana wacho azotanga kucomplaina kuda kuti vanhu vanenge vachizivana. Guys, pane zvimwe zvinhu isusu zvatisingazive because mukomana, yes, Tinashe Mutharisi tinoziva kuti $500 anokwanisa kuiafforda, and $500 haisi mari kuti ingaremere munhu akatarisa Tinashe Mutharisi.
kupa ndunge youth zvekuti tingatoti akamutsotsa mari ndomaonera atozviita isusu because tinashe mutarisi level raari riri pamusoro. Saka takuda kutarisana nandunge youth. Ndunge youth azoitawo kavidhio kaaita achitaura kuti kana amadhetsi garai manotaura madhetsi acho anyatsobude, but nyaya yacho guys ainyatsonzwisika because wada kutarisana nerimwe side tinashe mutarisi anga akupa apology kuna ndunge youth kurova kuti pane zvimwe zvinhu zviri behind zvaangotsika zvaasina kutaura. Kana muchizivawo guys munokwanisa kungokomenta tingoshare tingoona kuti nyaya dzake dzinenge dzichifamba sei. Saka ngatimbooneka video kaitwa nandunge youth achireplya vamutarisi. Kana mafunga kuti kusenda mari, kusenda imari checho ino kuti kusenda yamuri ngofunga kuti hanzi saka tomba yakati funga contract rangu munaro kubvira nakubvira iro rirapo verengai muita zviripo zvora kuti imwe yacho nemaufano ndofunga mazvionera mukomana achitaura. Mukomana akuratidza kuti haasi kuvimba nekutaura kwavaita kuti tiri kupa 500. Ndofunga mukomana haasi kuvimba kuti mari iyi ichauya zvechokwadi 500 ende ichauya nekukasika. Mukomana ari kungogunun'una pamusoro pazvo mushure mekuvimbiswa. Alright guys, nyaya iyi tinomboisirawo kwamuri mutiudzewo pfungwa dzenyu mucomment section kuti nyaya iyi munoonawo sei guys, kuti zviri kufamba sei kuna chipenzi semaziro amunongoitawo kuti zviri kufamba sei. Saka tokumbira muise makomenti enyu comment section. This is MDCT Pictures and my name is Simon Masonja signing out.